unoona kuti pane pamwe paunoseka muupenyu pane nguva yaunombozotarira zvinhu otanga kuseka kuti unomboziva here kuti nhasi kune mumwe munhu angazvipira kuti ndaakuda kunamata. Unomboziva here kuti nhasi kune mumwe munhu angava nedecision yekuti inini ndaakuda kunamata, ndaakuda kuzvipira kuti ndichiteera Mwari, but akazodongorera muboard of Christ kana kuti muumambo hwaMwari macho kana kuti yatingati board of Christ kana kuti mumachechi, asati apinda anotanga kusikuona muine hondo zvekuti anova neconfusion yekuti ndezvaMwari here kana kuti amabusiness amaprojects. Saka iwe wabva kumba uine pfungwa yekuenda kugomo kunonamata, uine wedhi rawakambotenda kune mumwe munhu waMwari, onzwa mashoko akubuda kune mumwe munhu waMwari, hauchanzwisisi kana kuti kwaane fight kana kuti kwaane zvinhu zviri kuratidza kuti paakuda kukungiranwa, zamu ramai vako zamu ramai vangu, achaputsa ndiye acharwa. Saka uchava neconfusion pauri yekuti uchabvako wakutenda kuti kunamata kunenge kwenhema, because kingdom yewakaipa ndiyo yataifanira kumira tichirwisa kuti tidestroy, but tinotendeuka torwisana pachedu. Chindiudzai kuti vanhu tiri kunamata nemweya waMwari here kana kuti tiri kunamata nemweya uzere namadhimoni nemweya yakaipa? Zviya zvandaitaura ndichiti macheches akukontrolwa nemaspirits anobva mugungwa, akukontrolwa nemaspirits emanjuzu emamarine spirit, but hazvioneke day one kuti chechi yedu yakukontrolwa nemarine spirit. Hazvioneke zuva rimwe chete kuti hatichisina chaMwari, hatisisina muchinjikwa, but nenhau yekuti takatenda munhu already. Kunyange ndogara ndichitaura ndichiti kunyange munhu waMwari akaonekwa akabata nyoka, kune vanotoramba vachiti haizi yake afremerwa. Ende izvozvo ndoda kuti uzive, nekuti Satani ane nzira yokudestroya kingdom yaMwari. Saka pachamuka confusion, pachamuka kusanzwisisa zvokuti mwanenge achiti kwangu, mwachiti achizi chinangwa chokuti kwangu, but chinangwa chokuti zita romusiki rikudzwe. But tarira confusion iko zvino yatanga kungoti yatanga pa 2-3 weeks. Confusion yaapo mukingdom yaMwari yakuzvirwisa yoga kuzvinhu kwatinotarisira, kwatinenge tichifanira kutarisa nemaziso nokukopa chakanaka, ndokunogona kutotanga kuita zvinhu zvekuti unogona kusatanga kusatenda. Saka ndoda kuudza munhu nhasi kuti faith yawinayo usaiise pamunhu, but iise kuna Mwari, nokuti munhu anokurasisa. Zvaakatanga achimbonzwa inzwi anozopedzesera aakusanzwa inzwi. Ende ndoda kuti uteerere chinhu ichi, atipo pakurwa, atipo pakurwisaniswa kuti iwe irwa nanhingi inini. Simba raMwari riripo pakuti rikuratidze muupenyu hwako namararamiro ako. Saka uchabviswa faith pazvinhu zvenyika ino, uchabviswa faith kuvanhu vane nyaya dzavo kuseri, otanga kuti ina ndichadai, ina ndichaendi kuchechi. Unoziva here kuti zvinhu zvatendereka mukingdom yaMwari iko zvino zvine nhema nezvese zviri kuitika zvapamwe munhu kudhauta kuti kunamata asi akunzwisisi, zvapamwe munhu anga achitotenda kune mumwe munhu atoti ina handisisina shuwa nazvo. Zvane pfungwa dzaiswa namadhimoni. Zvandaitaura ndichiti you need to be very careful nesocial media, you need to be very careful nefoni yaunotoona, you need to be very careful. Iva nemweya unonzvera. Ukasava nemweya unonzvera unobatwa newakaipa, ukapedzesera warasa chiri pauri, ukapedzesera because chinangwa chaSatani wakauya kuzoba nokuuraya saka haadi kuona chakanaka muupenyu hwevanhu, anomutsa zvinhu kuvanhu vanotendwa. Munoziva here kuti nyika iyi ukasaingwarira uchakuvarira panhu padiki-diki wangu wasvika. Uchava nekusatenda kana kuzvikudza kuti isusu ndisu tinoziva, isusu ndisu tinonzwa Mwari. Isiri nhau yekuti unonzwa Mwari ndeupi, but inhau yokuziva kuti Mwari achiri mandiri here. Tinogona kusara tichiti Mwari achiri pano iye asisiri pano, tinogona kuramba takagara tichiti Mwari ari pano iye asisiri pano, but nenhau yokuti already kune vanhu vane manzwi anganzwikwe kana inzwi rinonzwikwa. But ndoda kuti uve very careful nefoni, uve very careful nezvinhu zvaunonzwa. Satani aripo pakudestroya umambo hwaMwari, ende achameka sure kuti anotsvaga nzira dzese kuti adestroye kingdom yaMwari. Ukasangwarira uchadestroyiwa. Haambouyi achisikoparadza zvinoonekwa, but anopinda muvanhu. Izvezvi kune vanhu kana 10, kune vanhu 15 vatokanganisika, vasina faith, vakutoti chakati handichatendi, but maridzoi mumwe munhu akutozvikudza, isusu ndisi takapenga, isusu. Haizi nhau yekuti munonzwa Mwari nenzira ipi, but inhau yokunzvera nokutya Mwari nokuramba uri pana Mwari. Mudikani,
you need to be very careful. Atipo pakurwisanisa, atipo pakuti ningi ndiye. Mumwe nemumwe ane nzira yake, mumwe nemumwe ane jana rake, ane chake chaari kufana kumhanyisa, ane muchinjikwa wake waari kufana kutakura. Not competition, please. Social media inogona kudestroy your destiny. Social media inogona kudestroy your career. Social media inogona kuvaka upenyu hwako, inogona kuchinja upenyu hwako. But ziva zvokuteerera, ziva mameseji okuverenga, ziva zvokuswera wakatarisa, zvimwe zvinokupa madhimoni. Itirwai zvakanaka. Nangoti ndiudze mumwe munhu anotenda kuti kudenga kuna Mwari tiri kutsvaka utsvene nekururama kwaMwari, not kutsvaka vanhu, but tiri kutsvaka simba raMwari, not kutsvaka vanhu. Itirwai zvakanaka. Shalom.